Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi iri mwezuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeHopley muHarare uko kwawanikwa mitumbi yevana zvakaoma. Selibingelela mhuri yeZimbabwe ukuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo namhlanje ke siseHopley eHarare lapho sihlangane khona lesenzakalo esabantwana abatholakale besemoteni okuyinto ebuhlungu befili. Zvakaoma ende chiri kunetsa pari zvino kunzwisisa ndechekuti vana ava neeji yavo ndiwo here vakakwanisa kuvhura kuti vakwanise kupinda mukati kana kuti pane chimwe chiitiko chakaitika chisiri kuzikanwa nevanhu. Into esikhangelayo esingayizwisisiyo balaleli emakhaya ukuthi sikhangela iminyaka yabantwana omkhulu wangikhona wathiwa ebele 4 years abanye bangikhona bancane vele ukuthi sicabanga ukuthi bayenelisa njani ukuthi bevule ibhengeni phakathi bephinde bezivalele njalo. Asisakwazi ukuthi sithi bazenzela bona kumbe ukhona umuntu olento ayenzayo waqeda wasebefaka ebhutini. Asisakwazi sesishiyele ezandleni zamapholisa ukuthi bambi indaba yangikhona bese sitshela ukuthi kahle kahle kuyini okungabe kwabangela ukufa kwabantwana. Nekuthi izvikamandlovu zvinowanika munotondera kuhwedza takashaya mwana ane 2 years ku marondera mwana ane 2 years ndofika takakupa nhau dzakawanda dzevana vane ma2 years vachishayika apa vawanikwa vari pamwe chete asi kusaziva manje kuti chikonzero chaita kuti vashayike uko ndicho here chaita kuti vange vari pamwe chete vakavharirwa. Nezvinoitika munyika yedu vazhinji vanoita marituals vamwe vanodi saka hatizozivi shumba kuti chingava chii chaizvo chakonzeresa ubunzima balaleli emakhaya. Nthemba liyakhumbuleke silinikeza indaba zabantwana abale 2 years abalahlekayo omunye wayesehwedza omunye emarondera baningi abantwana esesenze indaba zabo belahleka bele 2 years. Ngakho ke asisuka singabikwazi ukuthi kuyini okebe kusenzakala bazingenele bodwa kumbe kukhona okwenzakalileyo. Regaiti kupei chirongwa chanhasi rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba atadiwa nashe kutama asenguva dzese musakangana kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have 2 curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for
saka takatombotendera tichivatsvaga kuma12 ikoko tichibata vashaya takazofonerwa tichivatsvaga kwakumanheru mapasti 8 kunzi vana vawanikwa vari mumotikari masi vanga vatofa. asi zvokuti vanga vakapinda sei moto hatina ruzivo nokuti tanga tisipo nokuti taitotsvaga vana tichiti vadye masikati saka hatitoziva kuti vakapinda sei mumotikari zvakafamba sei hatizivi. ipo panga paine mwana wenyu here? pane mwana weminyo vana vaninongu2 tingori vavakidzani vemunharaunda tangomuko tichiwanzwa makuseni kuti vana vakapinda mugoti nezuro chete chatokosekutsana. mota iyi ane nguva yakadi yakamira? mota yane nguva yakareba tichiona diri papo ane nguva tichiona yakamupaka iri papo. asi zvokuti vana vanga ivo vakavhura vega vachitamba tisikazosiva idi papo bhosi nguva zhinji hanzi vanomutombomhanyiswa ari papo pamota atisikazosiva kuti nezuro vakabvara vegara chii chakazokafamba sei. Alright. Matauro angoita vanhu ndo matauro anoda kungoitawo ndiyayo ngoti vana vakangowanikwa vari moto takabvira kuti achingovatsvaga takatanga kutsvaga kuita vana 12 takazonzwa kuti vana vamotikari kuma8 tikatofona takutoenda kuzone 4 tafonera ndopo takadzoka zvikanguti angonzi dzokai kuno hatina kuziva kuti tiri kudzosera kunzi vana vanga vatoshaya kudhara tichidzoka ndopo tadzoshinzanzi vana vari mumota saka tiri kurodhu takanzoti anzi vana vachekwa vamwe vatanzi vawira mvura asi vari motikari vadzosesa saka tisimboziva kuti chii chakanyatsokuitika tisvika pala ndopo takanzi vana vari motikari ndopo takaona vana vabuditsawa pasi saka nanhasi apa sitombozikanwa kuti chingava chii chakaitika? hapana chatitomboziva kuti chii chakaitika. maage groups apa? pane 1 muhombe ndiani 4 years vamwe vacho ma3 vane ma3 years. titaurewo pamusoro pechitiko chiri panapa zvakamira sei? ndakazongofonerwa kumapasi 8 izonzi mwana asikwanira kunogona zifonera time ndakuzonzi mwana azowanika vakatofa hanzi vanga vari mubhuti saka handiziva kuti mubhuti macho vaziva kuti chii chakanyatsoitika mubhuti macho kuti vanazopinda mubhuti imomo ndomacho kandakanzwa ndakazifonerwa kumapasi 8. imiwe chikuru zvaitika munzvimbo menyu ndezvipi zvamuda kutaura? ini ndatoshaya nechekutaura nokuti ndiri kutobva kutosvikawo ndakachamadzwa zvekutoti ndapererwa nokuti nditosvikawo ndisangundoona so ndiri kutodongorera kuti chii chaitika munzvimbo yedu ino. tine urombo fundi. vana vemazera madiki vanomboshaika here munzvimbo ino? ini zvangu kutotanga kukutozvinzwa. rako mwanangu zvinhu zvaitika munzvimbo muno zvinhu zvatotibata tokuti mwana uyu watigere naye uyu aitirwa zvinhu mwana watigere naye zvakanaka mwana watinongoziva achiita zvekubata-bata zvake zvemaoko ake zvokuti zvinhu zvatotikatyamadza hatisi kuziva kuti mhepo yacho tinoibvisa sei muno atoomerwa mwana manga muchivaza here vana? vana vaina ndovazivi ndokuti tinogara kumusoro kasi tiri muno musoro vana apa titi kumusoro. asi mazira munoita mota iyi yaive mota yaigona ngovhurika kana netwana here zvokukwanisa kuvhura zvo tovapinde imomo? ipapo manje handina ruzivo because handigari muraini muno. ndanga ndichigara muraini muno ndaiziva kuti zvakamira zvakadai zvino handigari muraini muno ndotogara kumusoro asi muri muno musoro wani. ndikurwadziwa zvangu vana vanhu vazivi doka rangu pamira but zvinhu zvatongondibatawo nokuti ndine vanawo saka ndinoona sekuti tingokwanisa kungochengetedza. vemunharaunda vanofanira kuchengetedza vana. vanhu vemunharaunda vakasachengetedza vana ka havakwanise kana kuti vana vatsurwe nemumwe munhu. vanofanira kuti vatsurwe nemumwe munhu. kutsurirwa mwana chinhu chakanaka saka ukasatsurirwa mwana unoita sei? vana vanonofira mubhuti memotikari kudai so hati mazova saka vana vanofanira kuti vatsurwe dai izvozvi vana vemanext door avo vanga varipo pamanext door vamwe vanga varipo panext door hati mazova saka vana vakatadza kutsurwa tinototarisa vane vamwe isi tiriwe muno munharaunda takatokurira muno munharaunda muno asi mwana pane mwana anga achinzi ane musikana mukuru wacho ndiye akavhura bhuti akapinda mubhuti mazova Udziwe
vachitarisisa kuti mwana ari kumapasti 1 wakashaya mwana kuti mwana asiza vana havatambire kuronotambire chikureni muno zvati ndachoenda ndatongodzoka pako vandagaisa patanobata maoko tanekusiku tadzoka vana mawana here zvanzi vana zvaita siku hatina kuvawana ndikati ngatitsvage vanhu patakatangotenda tichidaidzira titsvaga vana kumapasti 8 ndopatakazofunda Ndinoitwa Fogeti Mukungu, ndinonetseka nechitiko chaitika ichi. Vazhinji vachafunga pfungwa idzo naidzo asi tinongoti kuita kwaMwari nekuti munhu wese akanzi achafa. Asi ndinoziva kuti kufa kunorwadza asi ngatichemene tariro nekuti munhu wese anoita zvake anofa. Saka ndichapa mhuri yeZimbabwe kuti vachengetewo vana vavo kunyange vanenge vari, chengetai vana venyu, musarega vana vachifamba zvamusingazivi. Tosa kuti mwana wako ari papi, kana mwana wako akachema zvausingazivi, tosa kuti arwara ariko chichaitika. Dzimwe nguva anenge akapanyikidzwa pamwe panenge akapanyikidzwa. Saka iwo mhanya kwaari kuziva kuti mwana wako aita sei. Ndio mashoko andinawo. Pa1 week pafa vanhu 7. Saka matambudziko ese anenge akamirira inemisiri yaso vanhu vanenge vasina pekutangira. Ndodambudziko rinomuHarare South. Ini nangu ndonzi Mainyasha kana kuti amaizenda ndiripopo. Muno muhambuli mune mhepo muno mhepo cheche. Kuti tichiziva kuti ziva mwana mwapiridzire gonzo tonzwa kuti umwadza tonzwa izvezvi vana 4 vaenda hatisi kunzwisisa muno muhopuli mundori nemhepo itori mhepo cheche ri muno muhopito zvechi vamwe amhene vamwe yamishonga vamwe vanongourayana vamwe vanongoisa hatichaziva isu asi tiri kungotiwo vanhu tese tine vana seni nditoriwo nemwana wangu mudiki nezuro ndakashiya mwana wangu makuseni ndichienda kumhana kunhamo kuuya akamwapiridzira ndakazomwana kuma7 mwana wangu. Saka toti vanhu ngatichengetedzei vana muhopuli, vanhu ngatichengetedzei vana vedu vemuhopuli, ngatichengetei vana. Anga mwapiridzirei? Aiwa ndeakamwapiridzire gonzo takatomuvika. Ugoona vanovhura mota ipapo nosvika ipapo totangira ipapo. Hanzi chiini vanhu? Kuna vanhu vari kuvhura mota remi kuti hanzi mukomana bachekesa vana apa ivo vana kuzoona vasapakatira motikari kare rwadziwo nazvo zvaitika pano vanhu votoda zvifane basa kuda kuita mapipi nemajaji nemaloya zvese ipapo nguva imwe chete chene munogeza kumeso mayavana ma5 okurogo muri pano Awa notovhura ndowawa ngekuti ndo basa ravo. Naishama, nokwanisa kunditoa ndione mukati. Mavanga vari vana. Vangu vari uko. Ndofunudza kuti vangu vari kubhuti ke. Mabata uyo. Mungatidzoa kuti chii chatora nzvimbo? Inini ndaita uzokunzwa cha because ndogara kuzontuko. Uyi mwana wangu muridzi womusha uno, muridzi wemotikari mwana wangu. Saka ndichibva ndofonerwa manheru kuma11 kuti ndiwe kunoko handakwanisa kuuya. Asi ndazoona iye muridzi wemotikari mwana wopara. Muridzi wopanapa. Ndiyanditi ndikati vafamba sei zviganzano vana vakapinda mumotikari vachitamba. Saka madhoo yada mwakavhara dhoo nomukati madhoo chanonesa kuvhura. Nokunzi haashupe kuvhura. Saka vana vakaita sei wabva wangotswera uri mumunhu ini kumanheru pane zvaonoita ukoko jenereta rapera petrol vakati yapera petrol zvikanzi ayo haisi petrol ioiri ndipakavhura motikari
oiri yanga yapera mugenerator saka paakauya kuno vaida kutora oiri paakavhura kuti atore oiri anongoziva oiri garapa kuti bata so akubata munhu kuchii rekatorichi tochi maiwo pano wari mubishi kutsvaga newaridziwa wana nekuti manikidziwa kubatsira kutsvaga kubatidza retinofona ndikuona vana pakutobvisa vana vafunga kuti pamwe wangofenda rikandivabvisa waite vaone mhepo saka yaitoziva kuti pane vana vari kutsvaga ubva atofonera vanhu madhamu wake ndiyakati anganzwa nevana kuti mama vari kuzikanzi ai mama vari kutsvaga vana vanopapapa saka ndipo waita sei ndipo azovafonera kuti uyai vana vamutsvaga vari mumota vakuya kuona vana ndio maziro ndikuita ndofunga maona pamifananidzo manzwa zvataurwa vabereki vavakidzani zvakaoma kunzima. Zvakaoma shumba zvinorwadza zvikuru asi kwazi ukuthi sithi sibambe ngapi abantu ngesikhathi esisodwa ngizwa ngisizubuhlungu kakhulu ngicabange abazali bangikhona ukuthi lapha bakhona bazizwa njani ubuhlungu kakhulu etozvisiya mumaoko emusiki. Ranguzita ndinonzi Andrew Neshamba. Athadiwa nashe kuthama njengansuku zonke ke siyalikhuthaza ukuba li-subscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Lisali ngatsangane emude zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.